What's good, you guys? Welcome back to my YouTube channel. If you're new here, please welcome. So, hey guys, inasinda uya nenyaya inosiririsa, nyaya inorwadza, nyaya iri kuitika kuMashonaland West Province uko kune musikana akakura achirarama unherera. Ararama unherera ndobva azororwa, akurumidza kuroorwa apinda mumachild marriages aya, ndobva atorwawo nerimwe bhinya, ndobva aribarira vana, but bhinya iri rikunzi rinomushungurudza zvekumusvika pakumurova, kumukuwadza zvinorwadza. Guys, iyi nyaya inosiririsa, iyi nyaya inorwadza. Hanzi vemunharaunda havakwanisi kuti vatsure murume uyu nekuti anotyisidzira vanhu, anenge achithreatena vanhu kuti wese anoda kumutsura kana kuti wese anoda kumurambidza kurova mukadzi anomuthreatena kuda kumuraya, uye anoti iye haasungiki. Saka a lot of people were really touched by the story. Vanhu vakabatikana nenyaya yemukadzi uyu, mavanga anga ainawo kumusana, aainawo kumusana, guys, anorwadza, and yeah, some of them are even still fresh, and yeah, it's a really touching story, guys. Inyaya inorwadza, inosuwisa yekuti munyika yatiri kurarama ikadai iri kunzi vanhu ngavasitope abuse, ngavasitope violence. Kune vamwe vanhu vachitori neaspect yakadaro mupfungwa dzavo, vachitori kufunga kuti kuabhusa mukadzi is the right way to go, kurova mukadzi ndizvo chaizvo. Guys, hazvisirizvo, and yeah, zvinhu zvinorwadza zvekuti unenge wakura uchirarama life inorwadza, and then you find a scapegoat woti pamwe marriage ndo ichaita kuti upenyu hwangu husanduke, upenyu hwangu uchinji, wosanganawo nebhinya riri kuda kutokukuwadza, kuda kutokuuraya. Guys, hazvina kunaka, zvinhu zvinorwadza. So a lot of people intervened in this story, and one of the people very influential, very political, vapindira munyaya iyi is Mliswa. You all know Mliswa, mumiriri weMashonaland West Province, member of parliament. Vanomirira nyaya idzodzi dzine chekuita nevakadzi vafuma vachienda vakati nyaya yakadai haingaitiki muprovince mangu ini ndiripo. Saka kuri kunzi bhinya remurume rabva rafumira kutiza, amuka achitiza achirowa pasi, but then it's just a matter of time until abatwa nepolice, because mapurisa kana ada zvawo maCID sanike kana yapindirwa nemamember of parliament anotsvagika akabatika akawanika pasina chitsotsi. And tinongoti thank you Mary Mliswa for standing up for this girl child, for standing up for this women, kuratidzirawo kuti vakadzi aiwa takakosha. So mukadzi uyu kune vanoda kumubetsera, I think munokwanisa kuenda kupage kwaPatricia Jack kana kuti kupage kwaRoyal Mint, if I'm not mistaken, moenda munonzwa madetails kuti mukadzi uyu anobatsirika sei uye neupa angaiwana sei. Kana abatsirwa naMary Mliswa zviro kuti varoda kubatsira chimirai, vese vanoshuvira kuda kumubatsira, vese vanoshuvira kuti aite zvakanaka. Murambe makadaro vanhu vari kubatsira. Tobva ipapo toenda panenyaya dzimwe nyaya dziri kutenderera mumastreets. Guys, ndikatarisa Nyati, ndikatarisa Gilbert Nyati, ndinoona kuti when God wants to lift you up, Mwari kana vada zvavo, even uri kumarabu uko, you can just rise up, wotosimuka, wotoita someone. The story of David and Goliath is not just a story, it happens even in reality. Mukurarama kwedu sevanhu zvinoitika zviya, Mwari anokusumudza, and Gilbert Nyati is one of those people who were raised by God. Tinoona sekuti isusu vanhu maybe tisakamusumudza kana tisakamubatsira, but no, inyasha guys. Gilbert Nyati has acquired a new ride, guys, ane mota nyowani, and tinongoti makorokoto guys. Aiwa, zvinokudzwa kana vanhu vachishanda kudai, so zvinhu zvichifamba, Mwari vachipindira, roko rwaMwari zvichioneka. Aiwa, tinongoti makorokoto. He acquired a new ride, and we are just so happy for them, because all the things that they are doing, they are conquering things. Zvavari kubata zvese zvinhu zvavari kuita, aiwa, zviri kufamba, zviri kufaya, zviri kuratidza kuti zviri kuita, and we are just so happy for the family, for Gilbert Nyati's family. And tinongoda kuti kana masumudzwa naMwari makabatana kudai as a couple, musazowana zvinokuwanai pamberi apa makutanga kupatsanurana kana kuti makutanga kunetsana. And also Gilbert Nyati, ramba uchingorespekta mukadzi, mai Nyati ramba muchingorespecta Gilbert,
so that love yenyu inoramba ichikura ichienda mberi and vavengi havawani mukana wekuti vapinde pakati penyu. Thank you so much guys for watching. Like, comment and subscribe to my YouTube channel.